Ndokuchinganzai zvakare hama munashe kuchirongwa chedu chemazuva ose Ko Nhai Pastor. Toda kutenda nevari kuramba vachiunza mibvunzo, toda kutenda nevari kuramba vachitumira vamwe zvavanenge vadzidza. Vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tinayo inopinduruka nehombowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka nemiwo sunungukai kutumira mibvunzo yenyu. Tira kuverenga mubvunzo wabvunzwa panapa uri kuti iwo Ko Nhai Pastor, munhu akararama upenyu hwakanaka ozokundikana mazuva ekupedzisira anowana ushe hwekudenga here? Ndo mubvunzo uri kubvunzwa. Pastor, kana munhu angambobva kwese uku zvakanaka asi mazuva eupenyu hwake kwekupedzisira ozotsauka, anopinda here mudenga? Nemamwe manzwi abvunza mubvunzo ari kuti upenyu hwakararama munhu atingati aibhenga here, zvokuti tikatarisawo balance sheet rake tinoti wait yakaremera kuti akararama zvakanaka nguva zhinji kunyange akazotadza ake, asi haanga achipinde nekuda kwezvakanaka. Now chekutanga ndigare ndataura muchidimbu kuti hakuna munhu ari kuzoenda kudenga nekuti akararama zvakanaka. Hakuna munhu anopinda muushe hwaMwari nekuti akaita zvakanaka. Vanhu vanopinda muumambo hwaMwari nekuti vakatenda muna Jesu Kristu. Izvozvo ndo zvinoponesesa vanhu zvekutenda muna Jesu Kristu. Saka musazvinetsenyi nekutika kuti nhasi ndaita chakanaka, nhasi ndaita chakanaka saka ndichaenda kudenga. No. Hakuna munhu ari kuenda kudenga nekuti ari kuita zvakanaka. Kune vanhu vakawanda vanoita zvinhu zvakanaka kutopfuura maKristu amwe andoziva. Kune vanhu vezvimwe zvitendero mukatarisa, kune vanhu vari so good but havana kana havatombonamati. They donate, they help orphans. They are not going to heaven because they are donating. Hakuna munhu anoenda kudenga because ari kurarama zvakanaka. Vanhu vanoenda kudenga because vari kutenda muna Jesu Kristu. Saka chii chinoitika? Rega nditanga ndaverenga Galatians chapter 5. KumuKristu iye ari kufunga kuti inini zvandaita ndafunga ndabhenga manje 70 years ndichirarama zvakanaka, chimbira ndingopedze 2 years dzekupedzisira idzi ndichiti hangu zvandoda. Tinzwe kuti Bible rinoti kudi Galatians 5 verse 7 inoti iyo, you ran well, who has hindered you from obeying the truth? Mamuchimanya zvakanaka wani azokukanganisai kuti musarambe muchiteerera Mwari ndiani? Okay? Saka dai nyaya yekuti wanga uchita zvakanaka ichikavhira zvauchazoita mumashure, Paul angadai asina kumbobvunza vaGaratia kuti mamuchita zvakanaka wani zvashatira papi? Which means it's an issue with God kuti uzonzi you are no longer being obedient to God. It's an issue. Mukaverenga Paul na 2 Timothy chapter 4 verse 7. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. So Paul aroti ini ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza mujaho wangu, ndachengeta kutenda. So it's important to finish the race. It is important to finish the race. Keep on running well. Sekutanga kwawakangoita. Don't say 30 years ndofunga nyangwe ndikachitanga kutadza ndinongoenda chete kudenga. No, keep the faith, complete the race. Tozotaura na Paul panapa, ndarwa kurwa kwakanaka, I have fought a good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Then chakakosha manje kuti kana munhu even achinge atadza, rikaendiverenge 1 John chapter 2 verse 1. You my little children, these things I write to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. And he himself is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the whole world. I would wish you will not even sin. Ndo John arikutaura. But zvikaitika kuti wazokoniwa, chirega kuramba uri mukutadza ikoko, tine murevereri ari Jesu Kristu, which means we will need to confess our sins to Jesus Christ. So the most important thing is to believe that the blood of Christ can cleanse us from all unrighteousness. And even if we may fall due to human frailty, but tikadzoka kuna Jesu Kristu, hanzi he is faithful, he will forgive the sins of the one who confesses. Saka chichatadzisa vanhu kuenda kudenga haisi nyaya yekuti akakoniwa, inyaya yekuti akakoniwa asi hana kudzokera kuna Jesu Kristu. Izvo ndo zvinotadzisa vanhu kuenda kudenga izvozvo. Vanhu havasi kuenda kudenga because vakararama makore akawanda vachita zvakanaka. Vanhu vachaenda kudenga because vakatenda muna Jesu Kristu. Vachakoniwa kuenda kupinda mudenga vatenda muna Jesu Kristu, it's because pane pavakadonha asi havana kuda kuenda kuna Jesu Kristu vachinoreurura. Hanzi Jesus Christ is faithful, he is very faithful. He will not condemn a sinner. Ndosaka asina kutombokondema even that woman who was caught red-handed in the act of adultery. He did not condemn her. Nakati, I do not condemn you, but go and sin no more. That is Jesus Christ. Saka please, let's not bank on our past life. Let us bank on Jesus Christ and his blood. Ndo yega ichaita kuti tikwanise kusuka tigopinda mukati medenga. Mwari atikomborera tibatsire. Amen.